Somebody Mazezuru I problem chaiyo. Wangu zangu zuru ndakavata ndisipo. Asi azvisizvo zvinopa munhu chikonzero chekuita hasha dzakadero. Nekuti mweo mweo wakashata chaizvo. Nokuti ndinoziva kuti mukadzi unoita hasha. Ndozviziva izvozvo. Neso varume tinodini? Tinokanganisa. Asi kuti miite maitire akadai vakadzika. Zvokwadi maitire akashata. Ndakambodana nemakaranga anga asina mweya wakadai. Umweya wakashata umweya wadhiabhurosi. Inga umwe wakadzi vanotsamwa vano vakatuta kwavo vakaenda. Vamwe unopwanya matv. Vamwe unopwanya masofa nevamwe unopisa nhumbi dzodzopiswa dzodzopera. Izvi zvemazezuru izvi. Bukutinye ubozi zvokwadi mweya wasvina. Pamwe hangu ndini ndinomukasira kumanya nokuti ndadzoka pamba zvindione ndozvandasirwa izvozvizvi. Ndozvandasirwa zvamunoona izvozvi. Kwai ndasiyai meseji yako mukisheni uchaihwisisa. Ndatoihwisisa meseji ndozviziva izvi. Ndombozviona pasi Facebook zvimaemoji moji ndozvizivisa. Hino meseji yake inoda kuda kuzama kudi ipapa. Ndatoibata. Mweya wasvina zvokwadi. Hakuna zvekudero. Mazezuru ane problemu chaiyo.